Pamusoro vana baba, pamusoro vana amai. Yasvika nguva yekuti tichingamidze sangano nemaropa. Nokuzvadaro rinozvipamutemo. Saka tinokumbira vana baba tiusikatamiriri chero mambo tiusenga. Tichambotitaure mbichana togona kupinda munyaya dzatavinga. Kutsvagirana mhosva iri nyaya yekuvengana magaraji hazvina kunaka pamusoro penyika. Kana munhu akakanganisa zvinhu zvisingadi kudare kwamambo, munomuudza momuonesa kuti ah no no, apa panodai apa panodai panodai muno zvakanaka norudo. Nyika munhu anodzidziswa kuti nyika inofamba sei, kugara kunoitwa sei. Kuno vamwe vanhu vanotadza nokusaziva asi vanodzidziswa kugara. Toya tino dzimwe nyaya dzatosangana nadzo apa. Upombo huri kuwanda, chihure chiri kuwanda, chiri kubatanidza varume novakadzi, misha mhirizhonga hachisi kupera zvokonzerwa nemi. Varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo, imiwo vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Unoziva kuti Mwari paakasika denga nonyika akasika chinhu chakafanana naye chakakosha kudarika iye. Akati ndoda kuita chinhu chakafanana naye akasika munhu. Ndiwe unotonga nyika. Zvimwe zvamunozoita kuzora mafuta ekutsvukisa izvi kuzora zvenyu asi Mwari akakupai ganda rakafanana nani naiye. Saka tinongofanira kuti isu kuti ndisu takakosha panyika tofanira kuzviremekedza. E, vakadzi ava mazuva ano kupfeka kwenyu kuri kudarikidza. Izvo tikakuti kotama apa ka panapa unonge vhoko javo unokiona tobva taona nyika yacho. Ko tikadya zedu suwiti yakawanda unoona kuti chii? Protector chaiwo ukaona rinenge rakachengetedzwa kana rechikadzi unoona rakachirume rakachengetedzwa. Ko imi munoisire miri yenyu pachena chihure muri kuchiwanza musade varume vasiri venyu kutobva kwandaita kumba ndiye ndatoshambidzwa nevakadzi vari kumba saka ukuona zvandiye ndikaita zvino izvi zvichati zvangouya zvatoona mumwe mukadzi atoshanda kuti ndichichenesa izvo saka usandipinzewo pamiedzo endewo musadewo vakadzi vasiri venyu Mazvinzwa? Murume wako hapana murume akashata, hapana mukadzi akashata. Kana ukaona bondo risingafai muka murume wako musana wati pereiwo. Kuno ma, ma elders vari kuno vanogadzirwa zvimushoka zvomusana zvinokubatsira izvozvo. Zvinoita kuti mumba musabude nokuti moto ukatadza kuwanika mumba mushonga uwo hazvifambi. Zvinhu zvinofanira kuzviziva zvinomuvanhu izvozvo. Saka unozonzwa kuti munhu abuda mumba nokuda kwenyaya dzipi idzodzo asi kuda toda kuti nyika ifambe zvakanaka. Murudo ndokugara kwakanaka. E, vanhu vakatadzirana ngatingodzidzai kuti kwamambo kwakanaka but hakusi kunyore kuuya kwamambo kana mauya apa hapana chatinosiya tinorova zvese saka hunhu muridzi woho tinofanira kungotaura tiri kumusha dzimwe nyaya masabhuku wo amunenge makapiwa atinenge takagadza vanofanira kuva masabhuku vano hunhu kuno mumwe sabhuku woti ukamuudza chinhu anofamba achichiimba akutonga iwe nhasi anofamba achichiimba saka sabhuku anofanira kuva munhu chaiye chaiye unofanira koya sabhuku unoti ukabva panapa unoona nhasi akuenda kutandara arikuenda kutandara sabhuku ndo zvaanoita Sabhuku chaiye chaiye akakwana angafamba achitenderera waho unoona achiita kutamba na kubva mujai tipe nyaya iwe Amai na baba tukunerenda wemwana. Oyo ni batwana. Ndawena sekuru. Sekuru ni batiterenda wemuzukuru. Taura tizwe tone. Taurisa, taurisa tinyatso. Nyaya iripo ndeyekuti murume wangu akabuda pamba akangorongedza hembe dzake nezvinhu zvake abuda pamba ane three months abuda akandisiya pamba pati kugara ndipekuloja ane three months akana kubhadhara rent saka landlord akuda mari yavo iye ndikamboedza kumubvunza sei wabuda pamba akanditi ndakabatwa bp saka ndakati beta ndimbotsvaga kwangu kugara ndimbopressure ndikati ko kadhi racho makadii kundiratidza zvakanzi ranga riri kubasa kuna bosi vedu ndovandakasiya saka kubva ipapo akabva andibloka kana chikafu kana mari yemwana kana rent hapana Mpe mukana wake nyaya yakataurwa. Pamusoro eh, inini pamba ndakuita ndakange ndiri kubasa pandaka ndiye akandifonera atanga kundifonera kumanheru zvikanzi Ini mukadzi handina kubvira ndamboramba, ndiye akarongedza hembe dzangu musaga rechikafu chehuku akadzisunga netambo yekudzikata chitungu nanhasi. Ini mukadzi wangu ndichiri kumuda nekuti handina kubvira ndamboramba. Madam, muri kuvada here? Hongu. Mari here kunobhadhara? Hongu. Mwana ari abuda panze nagogo. Gogo vake ndambuya here? Ndovakumbira kuti amai ndipe mwana muye naye pano. Kurumidza. Chop chop. Chobva padhuze namama. Iwe kana uchiri kumuda uchovhera padhuze. Mwana ndowako. Mwana ndowako. Hongu. Tikabata munhu anofundisa kutarisa kuti vanhu vakafanana tingati akasiyana newe. Tosangana musi wa 13 toda kunzwa kuti ugara nomukadzi zvakanaka wazvinzwa. Ndinotenda. Izvozvo wani nguva yakareba sei usingasangani naye mumba? Ah, mwedzi chete. Mwedzi chete. Kubva nhasi kuenda mumba make here? Hongu. Unobhadhara rendi here? Hongu. Apa abva nokwa amai. Mari yobhazi achafamba sei kana kubva pano? Mari yebhazi ndokutoita nhasi torera mari. Akukwidza ndiani? Madam wangu. Alright. Simuka imene. Nyaya musi wa 13. Wapindwa? Taura tiri. Nyaya iripo ndeyekuti murume ari kuti ari kundida. Ndakazonzwa kuti akaroora. Aroora akabva apa mukadzi waari kugara naye nhamba dzangu nevabereki vemukadzi waari kugara naye. Saka vari kupota vachifona vachindishaudza. Maaudio acho ari mufoni. Don't worry mwana. Nyaya musi wa 13. Handisi kumbokuratidza maaudio yako chengeta una nyaya musi wa 13 wazvinzwa? Enda.